This is the program Home Away from Home. Thank you very much for joining us, and thank you for supporting us. We had taken a big break, but for now we are back. Remember to subscribe. What you just need to do is to click that button so that every time we go live or we have something that is informative and entertaining, you will get a notification that something on Sly Media is happening. If you are to follow us on Facebook as well, just click that button. And remember, we also live stream on other social media platforms. The source is Sly Media. Chirongwa chatiri kuita pazuva nhasi, it's home away from home. Chirongwa chatinoenda kumajeri uko tichitaura nevasungwa tichinzwa mhosva dzakavapinza mujeri, zvavari kuita mujeri. Chirongwa chekuona kuti rehabilitation process iri kuitwa nemajeri pamwe nehurumende iri kubatsira here vasungwa kana vachinge vazobuda muusungwa. Zvimwewo zvavari kudzidza, zvishuviro zvavo zvavari kuda vari mukati meusungwa imomo. Nhasi tiri kujeri reBindura. Batiza Jinova, Eva Mugazi Wandaida, Eva, Eva, Wandi Nyotisa, Eva Wandi Batiza Jinova, Eva Mugazi Wandaida, Newe Nyoka Munyengeri, Ujafamba Nedumbu, Wehu Penyu Wakose, Jini Jehova Nadaru, Iwe Nyoka Munyengeri, Uchagwisha Nedumbu, Wehu Penyu Wakose, Jini Jehova Wewondo, Eva, Eva, Wandi Nyatisa, Eva Wandi Batiza Jinova, Eva Mugazi Wandaida, Eva, Wandi Nyatisa, Eva Wandi Batiza Jinova, Eva Mugazi Wandaida, Newe ifi Mugazi, Ujarwazi wanemimba, Kwe mwezi mifumba mwe, Kininda kupashirangu, Newe ifi Mugazi, Ujajabura kamuviri, Kwe mwezi mifumba mwe, Kini Jehova weundu, Eva, Wandi Nyatisa, Eva Wandi Batiza Jinova, Eva Mugazi Wandaida, Eva, Wandi Nyatisa, Eva Wandi Batiza Jinova, Eva Mugazi Wandaida. Vakati vasiya vanhu nenzara, zvikanzishe tarira isu tapererwa, kana simba mumabvi hatichina kufamba imo mudumunyoka, idzongochema nayo nzara, tiyeni pakati penyu ane chainacho, uyo ndokudavira ndingori nehove mbiri bedzi nezvingwa zvishanu, asi hazvimbokwana vanhu vakawandisa, ndinosara ndini nayo nzara. Jesu vakatora zvekudya ndokunamatira, matishi ndokuzara, chikava mafu namarara, vanhu vakadya, vanhu ndokudya, vanechavere kudya chikaramba kupera, vanhu vakadya, vanhu ndokudya, vanechavere kudya chikaramba kupera, yaive minamwe voimu, yaive minana, vamwe voishidza, yaive minamora mari, yaive minamwe voimu, yaive minana, vamwe voishidza, yaive minamora mari, yaive minamwe voimu, yaive minana, vamwe voishidza, yaive minamora mari, wafura kadaidzira zvikanzi Ishe, fura ione pano, ini ndatambura, zvikanzi naJesu, unoda ndikuitireiko, zvikanzi Ishe, ndinoda kuti ndione, wafura kadaidzira zvikanzi Ishe, fura ione pano, ini ndatambura.
kutambura zvikanzi naJesu unoda ndikuitireiko zvikanzishe ndinoda kuti ndione zvikanziona zvikanziona iwona zvikanziona bofundokuona zvikanziona zvikanziona iwona zvikanziona bofundokuona yaive mina yaive mina Maria na Marta zvikanzishe kudai manga muri pano iyo hama yedu ndaiti nayo zvikanzi naJesu kwete avarara parufu rwaRazaro Maria na Marta zvikanzishe kudai manga muri pano hanzvadzi yedu ndaiti nayo zvikanzi naJesu kwete avarara Lazaro muka Lazaro muka iwe Lazaro muka kuva kuope Lazaro muka Lazaro muka iwe Lazaro muka kuva kuope yaive mina yaive mina atonga ishenyu mambo Solomon ndati nditonge imambo nditonge ishe aiwa baranda venyu tauya nenyaya nditonge imambo nditonge ishe atonga ishenyu mambo Solomon ndati nditonge imambo nditonge ishe aiwa baranda venyu tauya nenyaya nditonge imambo nditonge ibaba atonga ishenyu mambo Solomon ndati titonge imambo titonge ishe aiwa baranda venyu tauya nenyaya patanga tire kabalala tiri babiri mukati wa mwana auraya mwana kuseise kuita chakike baranda venyu tauya nenyaya patanga tire kabalala tiri babiri mukati wa auraya mwana kuita chakike baranda venyu tauya nenyaya zuwa lake rekufa hapana munhu anoziva zuwa lake rekufa iye rufu ariko iye rufu ariko hapana munhu anoziva zuwa lake rekufa hapana munhu anoziva zuwa lake rekufa inyango kaita mukorokoza rufo ariko uchibata
Chibata sando zvakanaka naka. Rufo ariko. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Nyange ukaita Major Street. Rufo ariko. Uchirova jeri rakareba reba. Rufo ariko. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Nyange ukaita mukati jeri. Rufo ariko. Uchibata chimbo zvakanakisisa. Rufo ariko. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Iye rufo ariko. Rufo ariko. Rufo ariko. Rufo ariko. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Iye rufo ariko. Rufo ariko. Iye rufo ariko. Rufo ariko. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Nyange ukaita toilet staff. Rufo ariko. Zvakanaka naka. Rufo ariko. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Nyange ukaita webodi silamu. Rufo ariko. Uchibata mshini zvakanaka naka. Rufo ariko. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Nyange ukaita kitchen staff. Rufo ariko. Uchirova spede yakanyanya. Rufo ariko. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Nyange ukaita policeman. Rufo ariko. Uchikanda njema zvakanakisisa. Rufo ariko. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Hapana munhu anoziva zuva rake rekufa. Moyo unondituma zvandisingade. Moyo unondipfurira mabasa erima. Pamwe unondivenganisa nehama dzangu. Moyo chokwadi uri mandu. Moyo unondituma zvandisingade. Moyo unondipfurira mabasa erima. Pamwe unondivenganisa nehama dzangu. Moyo chokwadi unoshura. Pamwe unondivenge asina maka. Asina chatadza. Asina chanita. Mutarisa Zizo moyo wangu baba. Moyo uremano. Jehova. Nona nitesa nisingade. Baba. Moyo uremano. Unanifurira mabasa erima. Wangu baba. Moyo uremano. Jehova. Nona nitesa nisingade. Baba. Moyo uremano. Unanifurira mabasa erima. Tarisiro. Tarisiro anzose tinokuna. Tarisiro anzose tinokuna. Tarisiro anzose tinokuna. Ndizvo zvinoitawo upenyu. Mwanangu, tirira mashoko wandinawoya. Tirira mwanangu we, upenyu wakaoma. Tirira mwanangu Baba upenyu wa. tirira mwanangu we, Imbepo zvayo inofufuta. tirira mwanangu. Iseseketse ina mapapiro. Haleluya. Baba musandisiye. Tirira mwanangu. Baba upenyu wa. Tirira mwanangu we, Imbepo zvayo inofufuta. tirira mwanangu. Iseseketse ina mapapiro. Haleluya. Baba musandisiye.
Chaya mupfumi wakati baba ndoda pfuma yangu babake ava ndokumumba iye ndokuyenda nesango. Chaya mupfumi wakati baba ndoda pfuma yangu babake ava ndokumumba iye ndokuyenda nesango. Asi wakati warangarira kuna mai na baba mumoyo zvakamunetsa mumoyo zvakamushungurudza. Asi wakati warangarira kuna mai na baba mumoyo zvakamunetsa mumoyo zvakamushungurudza. Tirira mwanangu baba upenyu hwangu, tirira mwanangu imhepo zvayo inofufuta, tirira mwanangu ndisesekedze ina mapapiro. Haleluya. Baba musasiye, tirira mwanangu baba upenyu hwangu, tirira mwanangu imhepo zvayo inofufuta, tirira mwanangu ndisesekedze ina mapapiro. Haleluya. Baba musasiye. Awanajaja mupfumi wakati baba ndoda pfuma yangu baba wake ava ndokumumba iye ndokuyenda nesango. Asi wakati warangarira kuna mai na baba mumoyo zvakamunetsa mumoyo zvakamushungurudza. Tirira mwanangu baba upenyu hwangu, tirira mwanangu imhepo zvayo inofufuta, tirira mwanangu ndisesekedze ina mapapiro. Haleluya. Baba musasiye, tirira mwanangu baba upenyu hwangu, tirira mwanangu imhepo zvayo inofufuta, tirira mwanangu ndisesekedze ina mapapiro. Haleluya. Baba musasiye. Baba upenyu hwandinetsa, tenzi upenyu hwandishungurudza, Mwari upenyu hwanditambudza, wekurarama pano panyika. Baba upenyu hwandinetsa, tenzi upenyu hwandishungurudza, Mwari upenyu hwanditambudza, wekurarama pano panyika. Baba upenyu hwandinetsa, tenzi upenyu hwandishungurudza, Mwari upenyu hwanditambudza, wekurarama pano panyika. Haleluya. Baba musanziye, usamuregerere, usampenguwa Satani, usambomupamukana akakubata anokusiya wavarombe sango wavamarangwanda. Iwe akazimudza tsvimbo ikachinja nyoka kanitora vanhu vako. Ndati akasimudza tsvimbo mhani, akasimudza tsvimbo ikachinja nyoka kanitora vanhu vako uyende. Saka kuti unzi wamemba yebhendi unobaba sei wangekwaya unzi wamemba yekwaya tikuona bhosi muno makazara vanhu. Saka kuti izonzi uyu ndewa ndikuona muri about 10 kana 8 kuti munhu azonzi memba inofamba sei. Ya kuti munhu azonzi memba kungoda kwake zvinhu zvaMwari hazvimanikidzwi. Kungouya kwemunhu anoda tiwatamugadzira nemaoko maviri denga robva raita mupururu nemufaro nekuda kwekutendeka kwomumwe chete. Saka titoita challenge neproblem yekuti vakomana ivavo vasi kufarira vasi kuda zvinhu zvaMwari. Ndisamukuona kwaya ine vanhu vashoma vakafana nevavo yaimbosvika 20 asi vanhu Mwari ari kuvaropafadza kwakomborera vari kubuda vachienda kudzimba kubva makosi but asara namba yakadai nevamwe vanenge 2-3 kufunga kwenyu tiri kuita kuti vamwe vasadi kuropafadzwa tii kana kugamuchirawo Mwari Jesu semponisi. Ya kazhinji zhinji vamwe vanonyara kumira pamberi pevanhu kuti aimbe anonyara anotya dzimwe dzenguva kuti ndinozokanganisa ndinozosekwa zvimwe zvezvinhu zvinokonzera kuti vasauye zvekare. Kwozoitawo kune vamwe vangogarawo vane mupfungwa iwoyo kuti ndikaonekwa ndakunamata Mwari ndienda kunzi ndapera vachiri nepfungwa dzechibhinyabhinya mumusoro. Imimi sekwaya zvamungade ndezvipi kuti kwaya yenyu inyatsoti zvichibva kunzewo? Ya zvatinonyanya kuda kunyanyanya tikakwanisa
kuwana uniform yokuti sezvo tikete takaraisiwa mangave mashirts matrousers maybe neboots ndokumana nokwanisa kuimba wakapfeka chinhu chatinogamuchira nemaoko maviri zvekare chakanyakurisa kozoitawo zvimwe zvinhu zvinomotivheta zvakafanana nekuti nzvimbo yatiri inei vamwe vanolekawo kushaya sipo nechijerezo hurumende yakaomerwa ina zvinhu zvakafanana nezvizvo saka takakwanisa kuona zvinona sipo nyanya sipo zvinoita kuti vamwe vaive vasiri kuda vakaona kuti kwaane something a token of appreciation vanokwanisa kuuyawo vozowandira kwayo pezera kwasara kusina vatoimbira. Saka tingatikwata chenyu muri vangani so that tizive kuti ngatiti takutaura nyaya yeinfo takutaura nyaya yesipo kana yematauro patinenge tichitsvaka kana kuti munhu ari kunze uko ari kuona angaziva kuti chikwata chekubhindura chinoimba chechi chine vanhu vakawanda zvakadai so. Okay, tinotarisira kuti tichangoisa namba nemaofficials I think vatinenge tinawo vantibatsira kubata po nepapo saka tikangoisa namba pa20 inenge yakanaka handitika pakunyora nzvimbo idzi munonyora mese here zvinofambiswa sei ndangona vaviri apa kana kuti vatatu ndovanga vachipinda vachishaura ya sekwaya tikatanga pasina nguva tasangana pamwe vanenge vachibuda pachiya vatsva saka usually ini ndinonyora dzakawanda dzacho then poitawo vamwe vatobatsirana navo vachiisawo mavanoona kuti makakodzera nedzimwewo dzavainadzo ikwaya yakasununguka kuti wese ane chainacho anongoisa tobataimba pamwe chete. ndazona maakuita imwe yekurwoko yekumashure chipo zvakata ya mukateerera nziyo yacho yanga ichitaura nyaya yemunana saka kuda kuedza kuratidza umwe wemunana wakagadzirwa naMwari wokuti munana nokuti chinhu chisingakwanise kuitwa nemunhu panyika munana saka ukaona uri wega unokwanisa kuchiita zvotoreva kuti munana. Saka tingati kuimba kwenyu kunozongoperera munome kana kuti vamwe vane shure yekuti ndichinge ndabuda pandinoenda panze ndinokontinya nekuimba. Ya iwe mubvunzo wakanaka nokuti muchiona age yatava inei dai takazvitanga kare otherwise dai pane imwe stage kutaura kunoko asi inyaya iyoyo chimbimbidogo yekuti tisingade kubva mukuparwa kwedzimhosva asi ezvino zvine age yandava I think Mwari vakanditendera ndoke kupedzisira kunge ndiri munyika yekuparwa kwedzimhosva nekudzoka mumajere ndikutarisira kuti ndichibuda chinhu chokutanga kutsvaga assistance yokuti ndikwanise kurekodha nedii nditori nenziyo dzakawanda dziri idzi dzamanzokukwaya dzandotarisira kuti ndikadziburitsa competition yacho ndikuda kungonotarisana naDhukerere naMathias Mere naDokas Moyo vari kupisa panguva ino. ndanzwa muchiti ndoke kupedzisira makamboenda makadzoka ya sekutaura kwandaita inini ndakakura ndiri mupari wedzimhosva kubva ndichibvawo chikoro handinabvira ndaenda kubasa ndaingopara ende ndiri munhu wekuti kana ndikasungwa seizvozvo ndaitotaura kuti apa ndichitobuda ipapa ndo pandakunotangidza saka izvozvi kunzwa ndakutaura sezvandiri kuita izvozvi kurira kuti ndaneta nazvo ndamunhu mukuru ndakuti ndichitarisanawo neramangwana rakanaka. but chambenge chikumotivheta muri panze kuti ndazva muchiti kubva muchingobva kuchikoro hamuna kushanda basa rinanga riri kuita rekupara mhosva. Mhosva dzamunonyanya kupara dzanga dziri dzechi? Ya ini ndingangoti ndakapara mhosva dzese kusara kwemombe nokuda kwokuti ndakatanga ndichiri kuita matheft ndikaita malawful entry ndikaita maplain robbery right now ndasungirwa armed robbery and armed robbery yacho ndakaitawo munyama wekuti kuno ndasana mbosungirwa nzvimbo yakaita sebindura yandisingazivi kuti mapurisa kana vachinge vakusunga vanokusungira 1 count vobva vazokupawo kana 11 kana 9 sezvavakandiita dzimwe dzaunongosina kupara saka izvozvo zvikundiremera mutoro wakakura ukundiita kuti ini ndinge ndichida kusiyana nazvo zvachose. handiti makapawa makore mangani? handisati ndatongwa ndichiri kuenda kuti handiti but imi madzidza chiini kuramba muchiita in and out kuitira kuti mumwe ari kuona abva aziva kuti hapana zvazvinondipa hapana zvazvinovaka kupinda nekuramba uchibuda ya ndingangoti ndadzidza kuti kuzvishandira nemaoko ako kwakakosha mbichana unenge uchivaka iyo muupenyu inoita something asi yedu yatoda yakawanda tinoda mari yakawanda chop asi mari iyo ukaitarisa hand to mouth hauna chaunotenga nayo uye zvekare paunozosvika pausungwa mari yei pane pasina yakapera wotanga kutambudzika uri mukati meino nzvimbo saka kushanda nemaoko kumunhu chinhu chakakosha nokuti nguva tikatarisa nguva yatagara tiri muno mukati meusungwa vari kunze pa3 months dzingava 6 months dzandanadzo ndiri parimandi mumwe atoshanda pa6 months achichengeta dhora atenga something inini kuti ndizonosvika panze ndikwanise kubatana naye ndinenge ndiri mumashure zvakanyanya ndo paunosvika kuti unotanga kutsvaga chop ubva ubati wobvotokati as long uchiri mukupara kwedzimhosva hauregere kusungwa ungapara mhosva 1000 kana 500 but one day unobatwa.
muchitaura imi makamira vamwe venyaya noti quiet nevamwe vevana panapa munoshanda nemarehab officers vamunoti ana sekura vari kubata isei izvi taurai makasununguka kwandiri kwete kwavari kana kuti vakagara apa vari kukuonai takuti mutaure makasununguka mabatirwo avo muri kuita kana akaipa kana akanaka ini nditaure. Alright, tinotenda ya magariro atikaita akanaka ndikati akanaka asi tine challenge yakati kurei yokuti even ivo vanhu vautichengeta maofficers vanopedzisira varemerwa vakonewa nokuda kwesituation iri munyika medu yehurumende zvinhu zvakatiomera because mukatarisa kuti makotsi edu haasi kusiya vanhu asi kurwisa munhu ane mhosva yekunoba phone just a theft $15 tinaye anokuspenda 4 months 5 months ari munhu ari parimandi zvokonzera kuti jere redu rizarise zvokuti tinopedzisira vamwe vakurara vakagara izvozvo right now zvispeak vamwe vanotorara vakagara vakarongwa pamberi umwe pamberi ichallenge yatisangana nayo zvekare then nyaya yechikafu ikoko futi kune challenge yakati kurei nokuti isusu vana vatinavo vanotichengeta vanotibikira zvavanenge vapiwa saka ivo vanongotariswa kuna baba saka isusu kuna baba kwekwe izvo zvisokutaura kuti kuita mhendo ane nguva yakareba setinombodya nyama pano vari kuzamawo vari kungoti mhinduro yenyu iri kuuya mhinduro iri kuuya asina nhasi hatisati taiona asi pari panyaya yebehaviour tichitaura nevanhu vatiuganavo tichengeta mabatiro avo vanhu vanosiyana inika ndinotsinya zviro kuti imi munotsinya kuno mumwe ofisari anogona kusvika wachiti asa ndingati vese ndo maitiro avo zvinhuwo zvinowanika pamunhu and I think izvozvo hurumende inozvicherechedza nekuva kuri kwavo I think ndosaka vamwe vacho vatinoona vachinyanya kudaro nyembe dzavo dzichiratidza kuti hadzisumuki vanosvika kuchena musoro dzingori pasi chena but overall ari muchiona tinoziva kuti panogona kunge paine vaviri kana vatatu vane behavior yamataura imimi kubata kuri kuitwa vasungwa panapa nemarehab officers ukukuona sei kubatwa kuri kuitwa vasungwa nemarehab officers? Okay, marehab officers kunyanya rehab office nechaplains toda kuvatenda zvikuru nokuti iyoyi chirongwa chaitika chokuya kwenyu pano vakagara vatitaurira mumashure chitongoti maona takatiderera tinonyatsoimba zvakanaka zvakakwana nokuda kwokuti tataita challenge yekubuda kwevanhu tamboshota asi vakatiudza kuti muri kuuya kurira kuti vari kutirongera urongwa hweramangwana rakanaka nokuti vari kuramba vachipusha nenyaya yakafanana neiyoyi yekuti tirekode tiite something muupenyu. Ngatiti mune zvichemo nemashandiro anoenderana nasekuru makapa chichemo chenyu chinonosvika here zvokuti munoona kuti hongu chichemo chedu chasvikwa kunyange zvacho chisina kugadziriswa kana kuti munoti mukangotaura chobva chatsikirirwa kunoko zvoti mumaziva kuti sekuru vatiri kushanda navo ka hatifunge kuti vari kunozvidza kumusoro nyaya ipapapa ndidi kuvapomera zvichemo zvedu tikapa zvinosvika zvinogachirwa ende mukuru watinaye pano officer in charge munhu anonzwisa anotaurika naye zvakanaka asi kungoti zvimwe zvezvinhu zvacho zvavanenge vasina chete kuti vakwanise kutibatsira asi vanozama nepavanogona napo kuti vatibatsire. hama dzenyu tonodziti chii panzapo imimi takatasana nemi vari kumbokushanyirai muno? Ya ndandane nguva asina kushanyirwa saka ndakaita urombo rakanaka nezuro mudzimai wangu akauya asi munhu akazvitakura nyange asina chakauya nacho ndangofarira kumuona kuti akauya nokuti ndandisiri kuziva ndanga ane 3 or 4 months asina kubvira auya saka nekuda kweusiku wemunhu akazvitakura unorota dzimwe hope dzekurota munhu achioparetwa achidi hauzozivi saka kuuya kwakaita kwakandiratidza kuti achiri mupenyu uye ari kutarisira mwedzi uno wekuti anga achisununguka saka ndinoti munonongonodzimhoresa hama dzedu kunze vasafungidzire kuti vanhu vanoziva vaya ndo vavachaona patichabuda tine zvekuita zvinyowani zvitsva tave muna Kristu. Handitika kune vanhu sekutaura kwamaita kuti upenyu hwenyu hwanga huri kupara mhosva vanhu ivavo zvichida vamwe vacho hamuna kuzombowana mukana wekutaura navo face to face ngatiti pane vaviri kana vatatu vamuri kufunga vamakaparira mhosva handoto entry theft kana vamakanongedzera pfuka ngatiti nhasi makatarisana navo ndongoita senge ndiri mumwe wavo inini zvamungade kunditaurira ndezvekuti chii makandiparira mhosva? Right, ipapo mubvunzo wamabvunza mubvunzo wakanaka kwazvo zvawanakira ndezvekuti kwandiri ndichitaura nawo kuno tingangoti kunzira kubhawa saka ndinobvuma kutadza kwangu pandakatadza chaipo ndotaurawo chokwadi kwavari uye zvekare nekuvakumbira regerero asi dai kuri kumataridzi mhosva kunotinetsei nokuti tinotsvagawo nzira zvinongoita magweta yoti ndinogona kuramba akatofungidzira kuti handini asi chokwadi ndechoti kana ndakamukanganisira ndinogona kureurura nokukumbira regero kwaari asi munhu kuti ndingarambe ndakamuvenga kana kutoita chizondo choti ndinomuuraya panze nokuti ndakazosungirwei ini ndiri ndakamutadzira. Mabuda munomu ndazwa kuti munenge muri munhu ari chenji munoda kuti hama dzenyu dzikugamuchirei kana kuti dzikutorei semunhu akaita sei? Ndinoti hama dzangu dzinditorei semunhu
asiri wavanoziva kubva kare nokuti vaisindudza kuti siyana nazvo svikana nhasi vamwe vacho hatitowirirani. Saka ini toriwo nopfungwa dzokuti ndikangenda buda handisi kutanga kuenda kwavari nokuti vanotanga kutoti auya munhu uya, asi chandikuda ndechekuti vazondiona ndapa neimwe stage aidha kuverenga aidha kuona mumatv then tozotangira ipapo ndakungoyana navo ndichiziva kuti vanenge vakundigashira zvakanaka, vakunyatsonzwisisa zvandiri kureva. Handiti ndaziva kuti pamunobuda mamboduterere must watch out kambo kamunoti kamukatipe apa zvokuti munaziva kuti aka kana iye akakanzwa aka anobva ati rega nditosanosunga dzisini ya ndinotenda regai ndikupei infact muri yake kwaya kane kwaya kangu kaambodzwa kenyi mimi kubva kadzese kubva kapinda mukwaya. Alright, kandura kunzwisai akakwanisa kupinda mukwaya nokuti handina kukaita navo ende kambo kanonetsa kukwaisa kukwaya kuti ndeke magitari asi takanyokosha pakare I think imessage zvakandishamisa kunzwa mashura kuti mufundisi vabata chibaro vaunotungamira votizirepiko kana shumba yacho yopinde mumba vaunotungamira votizirepiko kana chikara icho chopinde mumba aiwe chinja unu wako iwe chinja mararamiro ako haiwazanyanya vuori wanyanya mumakerekeni aiwazanyanya dambana namoinemi imi madzimai namoinemi imi vanhukadzi namoinemi imi madzimai namoinemi imi vanhukadzi bopoto ratsviriridza mumba nemurume woenda kun'anga iwe kunotsvaka rudo bopoto ratsviriridza mumba nemurume woenda kwamadzibaba kunopiwa nhombo uonzi pfugama iwe ndikuyeresene wobatwa pose pose panokonzeresa rwave rudo kabuko rudo pasowe aiwa rudo nemweya ngativabikire varume vedu vagutsikane tivafadze moyo mushonga werudo kugeza pamwe nokutenda nekunyengetera ndinotenda. Saka pakwaya pane yani asi kushanyirwa nehama dzake pakwaya pesa pane asi kushanyirwa nehama dzake kushanyirwa mesa pane asi kushanyirwa hausi kushanyirwa hanzinda zvekutondishamisawo chichiitika zvekuti munhu ari kushanyira mudzimai handingati hama yangu asi achibvawo kumba rongoti hama dzako ndiri kudzudza sofanira ane 7 months ndiri mukati but handina kana munhu ati auya kuzombondiona kana ndauri kufungidzira kuti mabasa ndaimbobata kare ndoa ndichiri kubata here kana kuti nyaya yandakavharirwa nayo iyi inove yechokwadi ringofunga kuti pamwe ndichiri nounhu wandaita kudhara asi uri kuziva kuti vanhu vakutora nyaya dzekudhara dzedze panenge pangoitika chinhu ndaungonzi ndiani ndini saka zvekutondipa pfunge kuti chino ndikabuda muno ndatombochinja pekuita se pekugara ndinotsvaga umwe wekushandira zvoshuwa yekudhara ndaikoromora zvokuti makatosvika kumaarea ekwedu vanhu vanotoita sei vanotondizeza. Saka kufa kwakanoita amai vangu mai ndakabva ndanotorwa ini nevanhu panyaradzo zvikanzi achidzoka pamusha ndadzoka pamusha paipai kubva ndatorana nemhuri yangu kanga takugara ndanda kutoshanda pafamu imwe inonzi yeshoti ndakabva ndatotisiya ndatengesa imba ikoko kubva ndadzoka pamba saka ndanda kuti ndakabva pamba ndoenda kubasa kumaini ndodzoka pamba. Saka vanhu vanenge vachindiona mafambiro andie nchiita manje nemari yanga ndakutanga kubatawo ndakabva ndanzi ndarobha umwe wandikarobha apa vanhu vachanditombopaziva ndonyaya yakandisvisa iri muno mukati nanhasi uno zvokuti zvinotondishamisa kuti chii but ngatimboregai kupa blame kuhama dzenyu tinoda kuti imimi semurume mutora anonzi maresponsibility nekuti kana ndakapara mhosva ndakapara mhosva hama dzangu kana ndakazitadzira ndakazitadzira muchitarisa imimi kusauya kwehama dzenyu mungati vane mhosva here
kana kuti mhosva iri kwamuri imimi nehunhu hwenyu hwamaita mhosva iri kwandiriyo havana mhosva asi aifanira kungonzwawo tsitsi kuti munhu ihama yani yedu tofanira kungomuona chero pasina chinhu chawaya nacho kungoona chiso chemunhu chetu unofarawo hauzoita stress yakawandisa mukati menzvimbo ino. ndinoda kuenda kuhama dzenyu, meseji yamunganditume kuhama dzenyu imimi ndeyekuti chii? Meseji yandingakutume kuhama dzangu ndeyekuti ngavauyewo vandionewo kuti zvinhu zvindisunungukirewo mukati mekurarama kwangu ndoziva kuti vachiripo, kuti ndizive kuti kana mudzimai wangu paagere nababa wangu vakuchengeta pane kuwirirana here kana kuti hapasisina, nekuti iye anouya achigunun'una achichema-chema. Pahama dzenyu mune hwani here yamungati aifanira kunge achiuya kuzomboona, ko sei asiri kuuya kuzomboona? Mukoma wangu, nekuti mumba medu isusu tiri vakomana vaviri. Saka mukoma wangu anogara kwaari munhu atombobata-batawo mabhizinesi chichii, saka hazvikundishamisa kuti anongoita zvokungobvunza mukadzi wangu kuti zvazonzi chiukoti, but iye kubudikira asati aita abudikira. Nhamba dzake munodziziva? Ndoziva dzemudzimai wangu dzaka ndombodziziva nenyaya yekusandifambira, saka dzandoziva ndedzomumwe mwana wamai guru. Munozongotipa dzemudzimai wenyu kuri maofisasi tozotipadzana kana uchikwanisa kuzotipadza baba mukuru tombonotaura navo tinzwe chikonzero chiri kuita kuti vasauye kunoku. Zvichidai munogona kuvablema pamwe mhosva iri kwamuri, but mese muri tu nekuti hamuna mukana wokuita wekuonana, ndosaka isitauya ivo vakatiudza chikonzero zvavo. Takadzoka kwamuri imi kuti mukoma vari kuti iwewe pane pawakatadza pakadaiso pakadaiso vokuregererai. Izvi tiri kuitira kuti pamunobuda imi muri kubuda rini? Handisitomboziva nekuti handisati ndatongwa. Tiri kuita kuti pamunozobuda paya nzira yenyu inenge yatsva, but sekutaura kwamuri muchiri munomu, kana makabuda hama dzenyu kusanganisa nemudzimai wenyu vanofanira kutarisira munhu akaita sei, nekuti unoziva kuti munhu akangonzi aenda kujerika kana niniwo semunhu wewe handiti munhu imimi maakubva kunoku mudzimai wenyu nehama dzenyu vanofanira kutarisira munhu akaita sei? Ndabuda kubva kunoku mudzimai wangu nehama dzangu vanofanira kutarisira munhu akanaka, nekuti kutova kwandiri mukati menzvimbo inoyi kutodzidza kwandiri kuita, ende ndingangoti maofisas edu erehab vane kosi yavakawinza yeprisoners journey. Ndatoone munhu atoone certificate ende ndatodzidza zvakawanda kangoziva zvokuti ndichibuda munomu ndikutokwanisa kutoenda kuchechi ndodzokera upenyu hwandairarama ndichiri mudiki-diki ndichiri kufamba namai yangu ndichienda kuchechi, zvoitoti ndogona kutovhurana sangano rangu chaiko kwete rekuprofita asi rekutungamirira kuti vanhu vaite sei vatendeuke. Ndizvoprofita kungoseka zvedu zevanhu vari mukati munomu. Saka sekutaura kwandaita kuti munozongopa nhamba dzemudzimai kumaofisari ivo vozotipa tozomufonera otipa nhamba dzani dzemukoma tombonunzwawo kuti chikonzero chii, nekuti zvechokwadi munhu akangoti pane chikonzero chiripo imi munenge musingachizivi, asi sitauya mukana uripo tionesane navo ivo vagozouyawo vagosangana nemaofisasi vagotinyatsotsanangurirwawo kuti aiwa hongu munini wako akauya kunoku akapara mhosva, asi zvaari kunoku aenda neprocesi yakadai so, kana achinge abuda mugamuchire, nekuti sekutaura kwamaita kuti anenge ave munhu mutreni, munhu anenge aita se azvarwa pasva, asi musazonyadzisa kamaofisasi voya kuno vokumirirai vachiva zvechokwadi mukomana uyo akauya kunoku akadai, asi aenda procesi yakadai so, modzokera kumba mosikopara futi. Aiwa, kutoya kwandikatoita kana kupara kwacho handitorina, ndezvekare zvandaita zvezvo ndataura zvezvi. Zviripo zvakare. Saka nyaya yakare inogona kubata futi chi. Kutadza kwawemboita kudhara kwekwe, unogona kupinda neimwe siriyo yakukavhana neyawemboita sei. Yawembotadza kudhara, saka zvese nongozvigamuchira. Asi hunhu haakutochinja ndachinja. Nokuti ndichiuya muno ndiri munhu aitoputa kana fodya. Kana mbanje ndaitoputa, asi zvese zvo handichatomboputa, handichatombozviita. Kuratidza kuti ndiri munhu atoita se atomachuwa atochinja hunhu. Kumudzimai wenyu ndinoti mudzimai wangu motongonomukwazisa muti hanzi nemurume wenyu ramba une rudo irworwo, ramba wakashinga kuuya kwauri kuita kwauri kuita uchindiona ikoko, ramba wakadaro Mwari akukomborera. Handiti ndinotenda ndikatidzoka mbokopedzera kubva kune challenge yamambotutererei Rudenda zanyanya zvepano panyika zvivi zvangu zvanyanya ndingaudze hangu zvivi zvangu zvanyanya ndiri pano panyika zvivi zvangu zvanyanya ndingaudze handingaudze
mina engapha elizwe isono sami sinengi ningatshela mani isono sami sinengi ilapha emhlabeni isono sami sinengi ningatshela bani yebo ningatshela bani andichemere nyama nemabhonzo zvinosara panyika ndinochemera mweya wangu hauna nzvimbo pano andichemere nyama nemabhonzo baba zvinosara panyika ndinochemera mweya wangu hauna nzvimbo pandinga ndingauze hani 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 hanikalele inyama lamatambo mina ziyasala emhlabeni niyakalela moya wami hauna indawo elizwe hanikalele inyama lamatambo baba ziyasala emhlabeni niyakalela moya wami hauna indawo ninga yebo ningajelebani ningajelebani mbali makati pa upenyu kuti tirarame pano panyika dai ndakaziva aitungamire dai ndakarambira mudumburamai dai ndakarambira mudumburamai dai ndakarambira mudumburamai dai ndakarambira mudumburamai ndinoziva chose ndiri mutadzi dai ndakarambira mudumburamai ndaizouyawo ndakachena sezvo mwana muduku ana maka ndinoziva chose ndiri mutadzi dai ndakarambira mudumburamai ndaizouyawo ndakachena sezvo mwana muduku ana maka upombwe ndinotya kunyeya ndinotya kura ndinotya kunyepa ndinotya upombwe ndinotya kunyeya ndinotya kura ndinotya kunyepa ndinotya dai ndakaziva aitungamire dai ndakarambira mudumburamai ndaizouyawo ndakachena sezvo mwana muduku ana maka dai ndakarambira mudumburamai dai ndakarambira mudumburamai